Guys, muri sei guys, pane room iri kutenderera yandauya kuti ndimboadresa mangwanani nhasi. Anditi pane room iri kutenderera kune vanhu vari kureceiva mamessages mumafoni mavo. Anditi ari kubva kune mamwe makombetitasiwo. Anditika ari kuudza vanhu kuti Zororo inoda kuvhara, Doves inoda kuvhara, Zororo inoda kuvhara, kune zvakanda zviri kuitika, you cannot continue to pay your services and zvinhu zvakangodaro bla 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 bla. Anditi maona. So yeah, ndakamboona vanhu vakanga vachindibvunza inini kuti ko chichi kuitika tikunzi kuchada zviri kuda Zororo inoda kuvhara, what's going on? That's a lie, guys. Hakuna Zororo iri kuvhara. Hakuna company ye Doves kana Zororo iri kuvhara. Keep on paying your policies. Anti-murukunzwa. It's a lie. It's just the work of the devil. Kune makompetita munongoziva mu business zvinoita guys kuti munotowana marivals. Kune munhu akacreata that ari kusendawo zvaari kusenda kuma customers anditika kuma customers Zororo. Andi muri kuona, but just not, it's a lie. Hakuna zvinhu zvakadaro. Inini ndinoshanda neZororo Phumulani. Anditi if there is anything chichachinja, I will come and tell you personally, because there are a lot of people, remember, vakajoina through inini vanoto ziva kuti anything any paneto yaka problem chete vanoto yakwandiri. Andika so for that ndichange whether ndazorega kushanda neZororo kana kuti ndazoramba shanda neZororo, I will always have that connection in Zororo, because vanhu vachangoda kuuya vachingobvunza chete. Andiona kuti sisimeliko apa sisimeli tashayikirwa sezvamunongoita mwenyono yakuseri kana paita nhamo or whatever kuti kwashayikwa, saka what's the next step? Nandine police tobatsirana. Anditika saka hakuna company iri kuvharwa, company iri kutoenderera mberi. If there is a time yaunofana kutoti right now ujoine police ndiyoyi. Anditika guys, muri kuona zviri kuitika, mawandiro ari kuita ndufu, people are dying every day, left, right and center. Vana vadiki kunyanya vari kuenda every day. Hazviti kuti umuke kutiza kuona rest in peace pa social media. Anditika kutoshaura kuti zviri kufamba sei, unotozoshamisika uchinzwa vamwe vana vechidiki kana kuti vanofunga kuti havachembera vachitaura kuti mazichembere bvai pano. Imi kuchembera kudai so mufananidzo wenguva yakareba, ende kuchembera kudai inyasha dziri kurambirwa vakawanda. Handiti munozvinzwa, hakuna munhu anoda kufa guys, ngataura nechokwadi, hakuna anoda kufa. Saka please tibate nhasi, get hold of me kana any agent weZororo Phumulani ndikujoinise police. Vanhu vakawanda vari kufa asikana, and it's so sad kuti unonzwa chinzi ndandakabhadhara hama dzasara akambobhadhara akajoina akazenga arega. Paanenge arega munhu ndipo paanoshayika, ndipo panorwara dambudziko. Pekutangira hapachina vedu yemagofundimi toitigwa kusvika riniko. Toitigwa kusvika riniko magofundimi. Zororo Phumulani iri all over guys, internationally. Anditika izvozvi kwese kana uri kuAmerica kana uri kuCanada kana uri muAustralia kana uri kupi, izvozvi right now Zororo Phumulani is repatriating a body from the UK antika to Zimbabwe. As we speak right now, the arrangements they've already started. Kune munhu akasheka marimwe zurai. Animona vatove kumberi vari kuto bhodhi kutoenda kuZimbabwe, vari kuita igamuchira kuZimbabwe, iri kutopinda ichitoenda bhodhi irimo netiketi remunhu ari kuenda nebhodhi zvese, everything covered, vachitoenda nebhodhi kuZimbabwe, vachisvika heshi yakavamirira, vachitora heshi vachienda kwadomaoko nebhodhi. Andi muri kunzwa. Saka joinai funeral policy yenyu nhasi, iva munhu akarongeka. Anditika ngatirege kungofachira kudya mapisa everyday, ngatirege kungofachira everyday kungodya madoro everyday, kudya zvinonaka kugocha daily usina kurongeka. Kana uchinge washayika unoda kuchengetwa nani? Munhu akarongeka, munhu akangwara, you make anditika your exit plan uchiri mupenyu. Hatisi chinhu chekuti hanzi ine handijoine because handife. Munhu wese anofa, no one is immune to death. Ndo chinhu chatakasanganiswa naMwari. Chero zvoita sei, chero ukazviti wakapenga sei pano pasi, chero ukazviti ndakanaka sei, chero ukazviti nini ndiri yellow bone rakadini, tinozongosanganiswa parufu apa pa 6 feet gomba ndo panozongoti inzanisa tose ipo paya. Anditi maona. Saka kana wakangwara chigara wavhura policy yako starting from 89 rands per month. 89 rands is not a lot of money per month. Pay your policy today. Open you join a policy yako nas. We give you great services. Unoenda kumusha zvakanaka everything tinokuitira yese. Munongoonawo antimaona kuti zvinhu zvedu zvakarongeka. Saka taingo kusimbisa muzwana nhasi kuti rumor yese iri kuuya, whether wafonerwa, whether wawana iri message, it's a lie. That's a lie.
continue paying your policy. Anditika tichazouya tonyatsotaura zvakanaka pari palive nezvenyaya idzodzidzi, muve nezuva rakanaka. Anditika